Kuliant zviri semunin'ina wangu. Inini ndiri bo chaizvo. Uchindoona ndakanyarara kudai so, ndiri kurwadziwa kutaura chokwadi Kuliant. Ndiri kurwadziwa ndozviya zvakambotaurwa nevamwe vachijoka zvavo vakati unexpected is happening. Handiti muri kupaona. And for sure it's now happening. Vanhu vakabva kumashure uko vachitaurirana zvakanaka, vachitobatsirana kutaura muromo one werevolution, vachisimbisana. Handiti muri kupaona. Asi nhasi pari kutaurwa nyaya inonzi mari. Inini handisi kuda kujaja. Ende kuipa kwazvo nyaya inonzi mari yacho yabva yaita hondo zvekuiwa nayo panapa pachinzvimbo chekuti vanhu vanzwanane kuma inbox uko vaendera nekuseri vatange vanyatsokutaurirana. Ko inini ndiri kuona zvinhu zvichifamba so. Chii chiri kumboitika nhaye macomrades? Mumwe wotaura kuti tanga tichida kuti tikabva pastage tobva taita so, tobva tadai so nekudai so nekudai so. Handiti uri kupaona. Mumwe achitaura maviews ake, mumwe oisa futi maviews ake patable, vopedzerana voonesana kuti okay, otherwise zviri kuitwa izvozvo ngazvienderere kumberi, kana kuti pane zvinoda kukompromiswa, vanhu votora imwe direction, voita zvimwe zvinhu zvavanenge vachiona kuti zviri nani zvichibva mukuonesana, sezvinoitwa nemacomrades murevolution. Of course murevolution munowanikwa kurwisana, but type yekurwisana kwakadai so haishande. Nezuro ndakanzwa Mudzingwa achitaura achiti iye akuda kuvhura imwe channel yake inenge yakazvimirira. Handisi kuziva kuti channel yo inenge ichinzi kudii, inenge ichitaura nezvekudii. Zviri kureva here kuti Mudzingwa achitaura paaudio yawaiplayer iwewe, Mudzingwa aedza kutaura kuti iye haachafambidzani nevari kuita nyaya kana kuti vari kumirira nyaya dzaComrade Nyoka Yemabhunu, including ana Comrade Sarwaka, nekuti pana Comrade Sarwaka vaasiri kuwirirana nawo, atadza kunzwisisana nawo. Chaambotadza kunyanya kunzwisisa chiko iye Mudzingwa kusvikira pakuda kudivhaidha vanhu nepakati nenzira yekuti iye anoita channel yake. Iyo channel yake iyoyo ichannel here ichazenge ichitaura pamusoro pezita raComrade Nyoka Yemabhunu, yet vanhu vekufamily yekwaComrade Nyoka Yemabhunu vacho nana including Comrade Sarwaka havasi kunyatsokuwadzana naye sekutaura kwavakanga vachiita, vachikupindura iwewe pastudio ipapa pandichinzwa Kuliant. Zviri kufamba sei? Uri kuzviona manje kuti zvinhu zvakuitika hazvina kujeka manje pakati pevanhu. Macomrades musade kutamba nevanhu imimi. Ndoda kuti ndikuudze kutaura chokwadi. Ndoda kukuyambirai chinhu wani. Musade kutamba nevanhu imimi. Vanhu vamuri kuda kutamba navo ava vanhu vane mavanga, they are wounded beasts. Vakambozviitwa kakawanda for several times kumashure uku vanhu ivava vachiitwa zvinhu zvamunoda kuita nhasi. Nhasi imimi ndimi munodzoka panapa muchiita drama rekurwisana panapa, muchitadza kutsvaga a common ground yekuti mukwanise kuadresa maissues enyu, muchinyatsokuanalyza zvakanaka, mopedzisa kugadzirisa zvinhu zvakanaka. Musadaro. Comrade Mudzingwa naComrade Sarwaka handitoda kutora masides, asi ndanyanya kuenda kumawords aComrade Mudzingwa zvakanyanya, nekuti mamwe acho akaratidza kuti vane hasha dzakawandisa dzekuti vanokurumidza kutora decision. Asi pachiComrade manje ndidzo here nzira dzemasoja naye Comrade Mudzingwa? Ndidzo here nzira dzemasoja? I know and I do understand zvese, and I know kuti hamugari panzvimbo imwe chete, mumwe anobva kuside uku mumwe achibva kuside uku.
but marose amanga muchiplaya manga muri kuplaya marose echinhu chimwe chete, makabatanidzwa nezita rimwe chete rinonzi nyoka yemabhunu. Iye nyoka yemabhunu wacho imimi munoti anonzwa sei akanzwa kuti ndo zvinhu zvakuitika kuno kukunze asati abuditswa, makotsi achiri pakati, vanhu vari pakati pekucontributa mari dzavo vakutotanga kuisirwa confusion ye dzazodyiwa dzazodai. So makomuredzi mune chokwadi nezvamuri kutiitira imimi, chokwadi imimi shuwa kutaura nyaya dzekuti mari dzadyiwa mari dzazoitwa so mune chokwadi here nhaye makomuredzi kuti munotanga kuburitsa mazwi akadaro ekuratidza kuti mari dzevanhu dziri kuita kunge dzisiri kutambwa nadzo nenzira dzakanaka dziri kupinda mumaoko asiri wrong? Mazwi ekubuditsa here vanhu vari pakati pekuita macontributions vari muprocess yekucontributa mari yekuti vakwanise kutibuditsira comrade nyoka yemabhunu? Makomrades, zvinhu izvi zviri kutaurika mune tsitsi here imimi nemumwe wedu ari mukati mejeri izvozvi? Mune tsitsi here nemumwe wedu ari mukati mejeri? Wamwe mungangoita zvenyu mablood brothers, but munozviziva here kuti nyoka yemabhunu yo mufana wangu inini? Ndinotonzwa moyo wangu kurwadza, handina kurara inini. Kana ndikataura ndinoita kunge ndiri kunyeva, but handina kurara kutaura chokwadi. Nekuda kwemabattles handiri kunzwa ari kutaurika pamusoro achiincluda zita rake rake nyoka yemabhunu, kusawirirana kwevanhu vatinenge tichitarisira kuti vabatane vachigadzirisa nyaya yekuti comrade nyoka yemabhunu vadzoke vauye paground titaure tichitamba tese tichifamba tese semafambiro atakanga tichiita tese, mumwe ari uko tichibatsirana kumobiliza vanhu tichitaura muromo mumwe chete wavaitaura nyoka yemabhunu. Asi nhasi izvozvizvi maakutiitira zvinhu izvi, muri kuridza kuti vana vezimbabwe vachiona picture yakadai vaite sei? Ivo vari kubvisa mari dzavo, hamuzvioni here kuti vanozopedzisira vaakutodzokera mumashure vaakuona sekutoti pamwe zvimwe zviri kutaurwa neuyu ichokwadi, tiri kungotorerwa mari dzedu. Mari dzamunouya muchitamba nadzo muchitukana nadzo pamberi pevanhu makomrades, munozviziva here kuti mari dzinorwadza kutsvaga idzo, zvekuti vari kubvisa mari idzodzo vanotodzitsvaga. It's a sacrifice yekutoti munhu abvise mari mupoketi make achitadza kana kutobatsira vamwe vanhu vakamukomberedza vari kutambudzika nekuda kwokuti anenge achizwa kuti ada kubatsira comrade wake ari mujeri kuti atange abuda, then tozoona kuti vanhu vari panze vese zvakamira sei. Vanhu vane hama dziri kutambudzika, vanhu vane zvinhu zvakawandisa zvavanoda kuti vaite, but vari kutotraya nepavanogona kuti vakamure mari dzavanenge vainadzo idzodzo vachitumidzira mumaaccounts ekuti comrade nyoka yemabhunu vagone kubuditswa, then tozofesa zvimwe zvatiinazvo. Tapedza kubvisa munhu ari kuda kuurayiwa, comrade nyoka yemabhunu vari kuda kuurayiwa, muda kutiurayisira comrade renhaye vakomana nemabattles amakutanga kuita muchimokana muchitsvinyirana pamusoro pemari. Munozviziva here kuti nyaya muri kutaura haizi nyaya yemari, inyaya yacomrade nyoka yemabhunu? Mari yamuri kutaura mari iyo haina kana basa, haitomborina kana basa. Ndikuudzei, mari ine basa panapa imari yacomrade nyoka yemabhunu. Nyaya ine basa inyaya yacomrade nyoka yemabhunu, kwete nyaya yemari. Muri kuzvinzwa? Saka imimi mukatanga kuti he uyu azodya mari, he uyu azodai, so muchitaura pamberi pevanhu muchidisclosa kusavimbika, kana chiri chokwadi imimi ndimi munochiziva. Kana kuri kunyeberana kwamuri kuita nekuda kwokuti muri kurwa, dai manga muri vamwe maifanirwa kutsvaga rimwe ground rekuitira mabattles enyaya. Iri ground ramachuza iri is very wrong. Varume imimi mungaite imimi battlefield yenyu comrade nyoka yemabhunu, kuita ground renyu rekuita a fighting ring yenyu imimi comrade nyoka yemabhunu is now a fighting ring yevanhu vasiri kunzwanana. Zvinhu zvamunouya nazvo, Kulienti uyu haana chimwe chinhu chaanogona kuita kunze kwekuunza pano pasocial media achiratidza vanhu, nekuti haadi kuti vanhu varoverwe musaga. Anouya ongoskozviti vanhu, inzwai zvinhu zviri kuitika kuhama dzedu dziya. Munomuziva mufana uyu nenyaya yake yekuti yekutsigira kwaari kuita revolution Kulienti Harare, kana pakati peusiku anouploada mavideos achiita sei, achituka achiita sei, achiinsauta regime achiita sei, achimira nerevolution. Asi mimi muchimuona achisvikira pakudai, so munoti ari kunzwawo sei iye mufana yeyu? Munoti anonzwa sei? Izvozvi zvitaichema tichiti kune mabloggers akawandisa akabhadharwa. Handitika muchindoona ndichitaura nemufana uyu Kulienti, ndiye munhu wane chete wandinokwanisa kuti
trust iyeyu client iyeyu handitika anogona kurambirana nevanhu vezanu pf at all cost kuti chero vakauya vakati zvaita sei kana kuti zuva raakubva nekumadokero richidzokera kumabvazuva haatombode kana kunzwa nezvavo vanhu ivava ende client achiri pastage yayo pastatus yekuti haagone kutengwa nemari chinhu chaari kuda ari kuziva kuti ari kudei ndo makomrades atiri kuda munozviziva here kuti client uyu ndicomrade mufana makamutariswa ipo paya munoziva here kuti ndicomrade mufana yeye asi nhasi unoyo chionai manje news dzinozobudira mumaoko make manje anopazama handiti tinobatanidza vanhu sei tinomobiliza vanhu sei nhai makomrades kana tikaita zvinhu zvakadai nyaya dziri kuitika idzi ngadzinyararwe ndiri kukumbira ngatitsvagei ecommon ground tigone kutaurirana zvinhu zvakanaka tidzosere vanhu munzira yavo imwe chete yakataurwa naComrade Nyoka Yemabhunu. Comrade Nyoka Yemabhunu vasati vashaika vasati vasungwa. I'm sorry. Comrade Nyoka Yemabhunu vasati vasungwa vaigara vachitaura kuti vanhu vanofanirwa kuva vamwe chete. Vaigara vachitaura kuti ngatimobilize hama dzedu vanzwisise chimiro chezvinhu nekuti vanhu vatinawo munyika yeZimbabwe. Nyoka Yemabhunu akataura kuti vanhu vatinawo munyika yeZimbabwe vakarwadziswa nekudhisapointwa kwenguva yakareba. Saka tinofanirwa kuti isusu tiite moyo munyoro isusu wekuti tikwanise kuti tivabatanidze vadzokere vave nehope. Nyoka Yemabhunu akaita kuti vanhu vave nehope. 31st March chaiyo vanhu venga vatanga kudzokedzana chaicho zvekuti vanhu vanga vava panzira imwe chete vakunyatsonzwisisa zviri kuitika paground, although vasina kuzokwanisa kuzobuda vese kuti vakwane kuti vakadhisturbwa nekuti vamwe vanhu vakatotanga kutoatakwa nekuti magroups evanhu vakanga vakaprepare for the national demonstration yemusi wa31 March. Munozviziva here kuti akaaccesswa nezvigananda. Vamwe vana vakasungirwa kudzimba vasati vatombodii kunzi iwewe tiri kuzviziva nyaya dzako iwewe dzakamira zvakadai zvakakonzeresa kuti vanhu vasvike kuma100 and something vachivharirwa mujeri. Ibasa rese rakanga richiitwa naNyoka Yemabhunu iroro aunganidza vanhu zvekutoti dai pasina kuti vanhu vakapindirwa sezvavakaitwa izvozvo vachipindirwa magroups mavo vachiitirwa zvavakaitwa. Munozviziva here imimi kuti otherwise musi wa31 March mungadai makaitika zvimwe zvinhu zvekuti kana mapurisa acho aishaya kuti anobata upi. NdiNyoka Yemabhunu ari one achiita zvinhu zvese izvozvo. Asi izvozvi zvine kuungana kwataita tingabve tatanga here kutukana isusu makomrades zvekutadza kuenderera mberi nenhau yaComrade Nyoka Yemabhunu. Ndiri kukumbira hangu. Handisi kuda kutaura nyaya dzakawanda izvozvi. Ndangouya kuzokumbira kuti ndinokumbirawo kuti tikwanise kuwana imwe nzira yekuti titaurirane tichiwirirana kuitira kuti vana veZimbabwe vasarasikirwe nefocus. Nekuti izvozvizvi vana veZimbabwe vese kuya kwavari kuita kukoti ana mai vese vechikuru vaya ana mai vemazera amai vakabereka Nyoka Yemabhunu vari kuya kumakoti kusiya nguva dzavo vachienda kunochema mwana wavo kuti mwana wedu ari mukati mekoti akavharirwa asina mhosva yaakaita. Vanzwireiwo tsitsi ana mai avo. Munoti vari kunzwa sei? Inini mwana mudiki akaita seni panapa pandiri kumbotaura kuti ndiri kuchema chaizvo. Nyoka Yemabhunu ndakamusiya ne1 yega pakubarwa. Asi nditotaura kuti ndatotadza kurara. Ndatadza kurara. Time yandatombopepuka ndatotanga ngofunga nezvenyaya idzodzi kuti kozviri kumbofamba sei, tichaita sei manje, tichapagadzirisa sei apa pano paakuitwa zvekudai. Ndiri kukumbira makomrades musadaro zvinhu zvamaakuita izvo. This is not time to fight. Haisiriyo nguva yacho. This is not our time to fight, please. Tikangoita zvinhu zvataakuita isusu tingarwisane pachedu here kutaura chokwadi vekurwisana navo varipo. Tigorwisana pachedu here isusu kutaura chokwadi vekurwisana navo varipo. Ndiri kukumbirawo please. Ngatimbotange taita zvinhu zvinoita kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vabude tozoita zvimwe zvese zvatoda kuti tiite izvi kumashure. Ndiri kukumbira vari kuenda kukota na Comrade Sarwaka, please ndapota zvangu. Handisi kuda kuti muti ini ndazotukwa ndazonzi zvikazofamba zvakadai so ndozonzwa kuti hanzi maakuita sekunge muri kudzokera mashure. No.
ndiri kutokumbira comrade Saruwaka nevanhu vese timu rese riri kufambira nyaya dzekukota. Inini chandiri kutongotaura ndechengoti ngatimirei panyaya yekuti comrade Nyoka Yemabhunu vabviswe mutrongo chete, finish and clear. Ndo zvandiri kutongokumbirawo chete. Kana paine zvese izvi tozobvunzana, nekuti makomrade mumakembi mutinorwa, tinotorwa mumakembi imomo mutinorwa chaizvo chaizvo. Bvunzai vari kwanuko, patori nekwekutoti kana vanhu vakatadza kugara, kana kuti vakagara vachidzikisirana vane nguva yekutoti vanotombotanga kutombonzaiwa no, uyai kuno kwakomana, pouya masiniya ma-NCOs obva ataura kuti right vakomana imimi mirai apa ione apa neone, pedzai nyaya dzenyu takatarisa isusu, inyaya dzechirume idzi dzinopedzerwa pachirume, kuitira kuti mangwana kana makuzoshanda munoshanda mese zvakanaka. Handiti but imimi manje kana muchiti isusu takatarisana nemuwengi titori mubattlefield dziri kutotsva pfuti sezvazvakatoita izvozvi, mobva matotanga kutorwa imimi. What are you doing? Toita sei manje? Hamuoni here kuti tinopera? Tikutaura nenyaya iri serious izvizvi, tarisai muone stage yatasvika. Comrade Saruwaka please, ndiri kukumbirawo nemisodzi chaiyo comrade Saruwaka netimu rese riri kuenda kukoti uko. Ndiri kukumbira vana veZimbabwe, ndiri kukumbirawo chimbomirai kuteerera kurwa kuri kuita makomrades. Ndapota ndiri kutokumbirisa zvimwe zvisingatomboiti, nekuti ndiri kutozviziva kutoti otherwise ipapapa 2 to 3 days to come tichatanga kunzwa vanhu vakutotanga kutotaura nyaya dzekuti hatichisina kwatiri kuona kuti tiri kuenda isusu. Apo mumwe wangu Nyoka Yemabhunu anenge ari, handina kana mari yekuti ndinogona kubuditsa inini, ari mukati imomo zvakamira zvakaoma sekudai so. Mhuri yake vana veZimbabwe, ngatiedzewo kuti timbosiyana nehondo, ngatisiyanei nemabattles ese ari kuitwa nemakomrades. Ngatingonzwisisa ngoti aiwa ngavarwe pachavo, vachawirirana, vachazoona kuti vachaita sei kuti vagone kugadzirisana. Isusu ngatingofokasai chete nekuti comrade wedu vagone kubuda. Kana ivo vakazosara vachirwa, vanozosara havo vachirwa. Isusu tana Nyoka Yemabhunu wedu paground, tofamba naNyoka Yemabhunu because he was the only man watakanga tichingoteera isusu before vamwe vabudikira. Asi vamwe vakabudikira vakazotanga kuzoita surfaced nekuti comrade vakanga vasungwa. Handitika ivo vakanga varipo, vari behind vachiita mabasa avakanga vachiita SM revolution ese waitinoatenda. But iyi nyaya yekurwa iyi vakurumidza vakomana vari kuratidza here kuti vangakundwe naNyoka Yemabhunu ari 1, ivo vakutorwa. Handifungi kuti comrade Saruwaka, comrade wangu, mungasvikire pakudaro. Handifungi kuti comrade Saruwaka, comrade wangu, nekukuvimba kwandinoita unozviziva, ungasvikire pakudaro. Chimbomira iwewe upedzise nyaya dziri kuitika idzi. Izvo zvese zviri kutaurwa izvo zvekuti chichi Gambako uyo munoti takanyarara, munofunga kuti isusu takapusa here? Handisirene here panapa ndakauya ndichitaura kuti Gambako zvaakuita izvo anogona kusiya sadza? Handisirene, handiti ndini. Asi muchindiona ndakanyarara munofunga kuti kupusa. Tiri kutomuda kuti tauye kumakotsi kwacho kuti tigare tichitomuona mamovements akachita zvese zvaaroda kuita. Handiti mazvinzwa? Tiri kutomuda nezvigananda zvese tiri kuzviziva, zvimwe zvatisati tatanga kutaura nemazita. Muchazoshamiswa imi zvigananda takutotaura nemazita kuti pane munhu anonzi ningi, pane munhu anonzi ningi, nekuti mazita enyu tiri kuanhingirikina, tiri kuakolekta, taanawo mazita enyu ese evanhu vari kushandidzana vachida kuedza kuda kuoperesa nhingirikini kesi yaComrade Nyoka Yemabhunu. Saka chimbomirai mbichana, ndichakusepuraizai ndichiuya ndichiskomenshena mazita enyu panapa, ndichikutaurirai kuti be very much careful nevanhu venyu nevamwe vamuri kuda kuedza kuda kutenga vemunomu vamuri kuti imi vakubatsirei kuda kuti vazoita mahitman ekuda kuita basa rekuda kurwa vanhu vese. Ndoda kutaurirai chokwadi, don't try to turn this country into a battlefield varume, because isusu tinodzorera munomu, tinokudzorerai ende munoparara. Ndoda kuti ndikutaurirai chokwadi, musade kutikonzeresa kuti tiite zvinhu zvamunofunga kuti imi munogona, isusu tirisu tinozvigona, tisu waridzi wezvamunoda kutirai kuda kuita izvo. Gambakwe, usasimbiswe nevanhu vakwawo. Isusu takawanda takapedza kudhara, takawandisa zvimwe isingatomboiti, zvekuti zvikatanga izvo zvizvi haukwanise kuzvimiririra. That's why uchiona mazuva ano takanyarara pamusoro pako. Saka you need to you need to calm down my friend pamaitiro auri kuita zvinhu. But handisida kunyebera, timbokudzinganisa hatichaite sei. Tinoda kutokuona uchitoya kumakotsi uchiita futi sezvawaita zvese.
peya mavhizits ako uchiita zvese zvawaiita zviyezvi. Ndakakutaurira iwewe ndichiti tichakutumidzira mafotos ezvese zvauri kuita nemavhidhios enzvimbo dzese dzauri kuenda.